mare dzakawanda asi vari kuenda Homo ari kusiya motikari dzinodzura asi vari kuenda iwewe vaisiri wanyasha ndimwari wakagara pano nhasi vari ngakukomborera vari ngakukuzukura vari ngaaita nenanamuka tinopera Amen. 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 Mr. Four Finger. Black people, they here. Black people, Mr. Four Finger. Amen. Talk English, you got to go to the house. Narume atina chiyo. Kusemana hedu, kutukana hedu. Amen. Kongorerwa varume vanoende vachiwara. Amen. Vasina ndevhu vamwe mabasa. Kushopi ndevhu dzaudi ndinazvo. Mabasa. Kushupika hako ba. Ende notodzigadzira ngoti ngedze muridzi. Amen. Upenyu hwaunawo ngewe muridzi. Amen. Osu wako ba iwo. Amen. Ndira pane tsvipo yakanaka. Siyana nezviro zvakawanda. Mira panzipo yakanaka. Zvibvunze kuti zvandiri kuita ndizvo here. Amen. Kuti kudenga kugopopoma. Amen. Tine dzimwe ngiro dzatisingaoni dzakutopesa. Mipfuri. Ukadaiwo iwo unodaiwo. Maona ndichitamba panga wachitambawo. Kana ndichitamba mweya nemuzvokwadi kudenga kune imwe vhidhiyo arume. Amen. Yakakura kupfuura vhidhiyo yamunofunga. Amen. Kana paina zvaunoita wakahwanda uchiti ha. Ah, kuti pano ngandiune. Kudenga kuri kukuona. Amen. Saite godo nemunhu. Amen. Munhu kana ashanda siya akomborerwa. Amen. Munhu kana atengesa matimati ake siya afambe nemota. Amen. Usagodoka. Amen. Kana uina mota usaseka uzina. Amen. Tomorrow I'll be driving a Mercedes-Benz. Amen. S300. Ngezwe pasi pano. Asi mota idzodzo ndodzati dzatauya nadzo. You end up being damaged. I want to not tell them why. Mwari waita ake. Mwari ngakukomborere. Kune matimato asiya kumba. Ari kutoora. Kubike chaka chaka azvichatoiti. Kusvika kuurasa. Asi mwari ngakupe mamwe ari fresh. Kuhwa umwe upenyu huri fresh. Sarara mazopa next job handi zvakoba. Haumbozivi zvakabvepi. You can't go to the city. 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 You can't go to the city.